Right, muri yeZimbabwe vanhu vaya vari kunzi vakapisa KG6 vari kufungidzirwa vatotanga kubudisana vatanga kufumurana. Ndine audio ndavanayo pano ichitaura muri yeZimbabwe sekugara ndakataura kwandinenge nchiita kuti inini zvinhu zvine zvichitaurwa mumaaudios nevanhu ava inini handinei nazvo, handina chekuita nazvo, but kana ndatosenderwa ndo basa razvo zvinenge zvasendwa kuti ndikwanise kunge ndichizviisa paplatform muchinzwa zvinhu zviri kutaurwa mafungiro evamwe vanhu. So karai maisa maearphones kana muri pane vamunotya because vazhinji ndozviziva kuti munenge muri kuti munenge muchitya unokushunzi uterera kuliendi iwe kwaneyo vamwe munogona kutodzimwa mabasa toziva because makapinda especially vari kuZimbabwe makapinda mabasa aya nemakadhi emusanganuka zvichiziva. So please ndakusiya muchiteerera this audio mundiudzawo zvamuri kufunga, but the most important thing like this video kutira kuti unopedzisa in the comment section. Teererai audio mundiudzawo zvamuri kufunga ipapo. KG6 haina kupiswa nevashori kana kuti neopposition party iplani yeZANU-PF. Izvo ndoda kutaurira chokwadi, musafa makavharwa kumeso muri vanhu vakabva grade 1 kusvika grade 5. Munhu iyoyo anotofunga zvakakwana. In the Zimbabwe ministry base, there is no fire you can coming from anywhere without unnecessary. Rondi chikutaurira chokwadi mimi vanhu. Zimbabwean army, any ministry base, mukabva pa Muchiredzi mukaenda Muzaka paMutamba mukaenda pa KG4 4 brigade panana Gutapa nepano pamasvingo apa, mukabvapo mukaenda pa inonzi chinyi pano panana Ngunda pane chiministry base chachiri mudontomo, mukabvapo makananga makadai kunana Chipinge kuna ministry base riri muPlaza apo, mukabvapo toenda mubhikita mune ministry base riri kuseri uko takuenda kunana Odzi uko kwa Odzi uko kuna ministry base ririko. Tobvapo toenda pano pazvishavanapo pazvishavanapo pane ministry base riri mukati umo pazipurazi regovernment pakati panana inonzi chinyi panana Matenda vana Hanawa vana uyu vana Denge apo pane ministry base riripo ipapo. Tobvapo toenda kuBulawayo, maministry base iwawo anotova nevanhu vanosha. Handiti kutotauri nemazita awo. Kune vanhu vanooperata 6 hours because mutemo wegovernment unoti hakuna munhu anoita security guard in the Department of Army for 6 hours. I think it's 4 hours because unozojairira navanhu varipo. Pakadero pakasvika vanhu vapanduki vakapinda noushamwari hwenyu, saka havatendi izvozvo. Vana maministry base kunotova nevanhu vanenge vari about 4 to 5 kilometers away vachingofamba mudondomo saka munondiudza kuti mimi KG6 yangotsva pasina munhu anoziva iZANU-PF. MaCIO don't go anywhere to say Chiwenga or what and what. MaCIO ekwa Mnangagwa ari kuplanda Chiwenga. MaCIO ekwa Mnangagwa ari kuplanda Chiwenga.